for tuning into Zim News Beat TV. Road imwe chete ere naazukuru. Mafamba nzira imwe chete ere kuya kuno kwasekuru Tasva. Haya, tafamba nzira imwe chete. Zvinokudza. Okay. So bye nyaya padasira bye pamudaenda pakupedzisira paya takati iwe ukafukure ndo yako podagadzira mushonga pakona patanga nomwe paya uye naye usungire pakaiye wafukura waye naye Hanzi zvatakataurirana kuti iyo mudzokere paya pamakabva kuno ndichiti udzokere kumba uende kudanga mumakona memishonga mudanga memombe otora ndowe osungirira pajira wauya nazvo here sekutaurira kwandakakuita Ndauya nazvo. wauya nazvo ese musikana uri sei wakati mzukuru musikana makarwa hondo hanzi makamira kurwa hondo va wakuirirana naye lanzadzira makunzwanana here nanda asi mumwe mauza kuti iwe ndo wakagadzira kopisenda yekuti uyu mukadzi wake nowana akafa iwe mwoyo wako kuziva kuti hanzvadzi yako ndokumukanganisa kuti ari kubereka mukuregererana mukuita se saka muchiita zvekuita sei nokuti makatadzirana muri kusununguka kuregererana here kana kuti tiri kufamba seya sekuroroziya kuti he ndoda kubatsira vazukuru ko imimiwo pachezvenyu muri kusununguka kuregererana here sinsi makatadzirana Ya, ngenini ndikusununguka kuti tiregererane. Ayo usatiti ndi unotora wakazvimirira ndipo wakaenda wega. Saka Saka inini ndikusununguka kuti tiregererane. ayo ndiregerere ndiregerere shoni. Alright. Aiwa inini ndikusununguka kuti ndiregerere hanzvadzi yangu. kwaiye musikana ukabereka ndipachamuregerera Ndikabereka mawaregerera ukarega ubereka saka iwe ndotati wazorara newe kubereka ukabereka uchamuregerera ndichavaregerera. nemwoyo wako wese kukarega ubereka uchaita sei ukarega ubereka Kuregerera kwacho kunonetsa sekuru. Ndisina mwana. usina mwana aiwa amai apano anakuva zvikuparadzanisa mabwera kuti ndikubvonzereni mugare zvakanaka muregerane musunungurani naye ndivira pashi kani yava imazanetebo ramuka kutore tsvimbo yomwe njita dikira ipapo wakura kafuna kuti ndikuze kakuita iwe rapashi iwe mukomana muzukuru pane zvinhu zvandoona zvotamangera pachiraka ndikabhuruka chani matuzvaku tautobvisa to hanzi bvisa ndoyo wauya naye toneka wakasungirira magemenzera hanzi chii nhumbi dzichena idzi magemenzi ndopane ndoyayo vanaboresa ilaso nyamurasi vakapakata pam varajire vanodamirira okusaidi usandoparisi vana makotuto isa vanga pasi vura mbichana to iro gadzika pasi iwombe gadzika pasi iro gadzika mukato zasununga gadzika tora banga ubaya
Iyo sumuka ubayoga utaona mene yangu putika. Anzi simuka ubayoga. Aiputikire ziko. Uyabata. Sumuka bata kumana usatipedzere nguwa. Pora. Yotiputikira. Taura mene yangu putika. Anzi utaure mene yangu putika wakabata ipapa. Wakabaira sezvo. Taura mene yangu putika. Mene yangu putika. Ina chana za uroi. Kubva nasa nchada uroi mene yangu putika. Vana vakarozeka. Vana vese vakapera kufa vese mene yangu putika. Ngata kurende vanzi wanaona. Yachitakura wakabata mbiya yacho. Kasira sumu ngono tuuraye muno. Simu wende panze wende na panze. Ena panze wende tuuraye muno. Pora. Yakasira. Tora mvura mudziro na mvura. Tora mvura vaina mvura dzimisa moto. Chop chop. Pasara siyana zindara na teleminesi. Iyo manya. Pana munhu ari pati teleminesi. Beza. Yawadzimwa seko. Ngasiye baba wewe. Siya baba. Siya banga rajo rakadaro. Urauraye muno. Anzodoti tifere naye mzukuru. Nemvura iyi dzinge dzine hasha kana nemvura iyi. Iwe msikana wazona kazama. Anzi wazvona here naye musikana zvinhu zvavaina hanzvadzi yako izvo. Ndazviona sekuru. Baba vamupiwa waitozera utano mene. Anzi pamamuchiuya ungochizviziva here kuti ane mheri. Handina kumbozviziva sekuru. Saka so apa ndipo pazvaperera. Anzi ndopazvaperera vazukuru makuchisunungurwa nasekuru. Ndariva muchimhoresana kuti oenda kuregerera oenda kuregerera. Robert kana una mashoko asati pana kuregerera. Dadu aende wakataura mashoko anonayo kana usina pamhoresane aende panzwa pamushonga. Ndanji vanzvadzi vati vachazomuregerera kana vabata mwana ndizvo. Saka pamakasununguka here kubata ruoko rwevanzvadzi. Apa anosununga paona mene asununguka paakasati asununga zvamazvikutika kana. Alright. Handitaya. Saka regererana Saka zvinova zukuru sekuru vakuchikubatsirai vauda kuti vachikupai mushonga kuti mugone kubatsirika pamatambudziko enyu yakakunzai panapa. Asi chekutanga ndauda kuti mubatane maoko muchikumbirana uregerero kuti ndakuregerera hanzvadzi yangu. Makabatana maoko. Ndiwe baba utoshinga. apo. Ngazi yangu ndakuregerera. Ndakutadzira zvezvya ndakuregerera. Ngazi yangu sununguka. Sekuru vanogona. Zvinowanika. Kuti zvinowanika. Chero achena. Apa manje takuchikumbirawo kuna sekuru kuti apa ndangosarawo ndiri hwani. Kazi nevana. Kazi vana vese vapera kufa apa ndasara ndiri mumwe chete. Ndakuda kutokumbirawo kuna sekuru kuti ndikwanisewo kuwana mukadzi. Aya izvo nokugadzirira. Hanzi ndondo ari muzukuru izvo zvidiki ndinokugadzirira hari. Ndokugadzira kuita mwana muzukuru wangu. Hanzi kana iwe muzukuru musikana ndinotokugadzira uchitoita mwana handiti. Tenda sekuru. Apa kwatoka mushonga ibata usiku mangwana muzagadzira mushonga mese. Seni fando zvakanaka. Mwana mushonga wake uchita wemba uyo achitawo mwana. Andika. Mabasa mabatsira vazukuru venyu sekuru. Nobuda nehembe yako jira rako nembiya yacho zvenda unoraswa kuningiri kuzvikwambo. Unotukana mudhiramu mapfutikira mene yako. Wajera unoenda naye. Enda nakamera kuyakarasha zvake. Ndiro ndikuperekesa. Sangara kunozawo. Tora.
yaubhotora mbiya iyi osiya banga ivapa ande uno drum aiwa pedza simba ugara uchienda ndarambana newe ndagara zvakanaka ndito mhuri yangu kana isina imbi yacho isina chitora mapeki mushonga zvanzi muchagadzirwa mangwana saka chitsvagai pekuti mufanira kugara panodziya mangwana murungedzwa makadi wazukuru Kudano majoko. kwakadii kwamabva Chabeno mrema dano babarona. ukama hwenyu makamira sei budi nasisi Oda? Hanzvadzi nehanzvadzi. Oh, hanzvadzi nehanzvadzi. Chabeno. Kotangaranya kwatama wana ngono tele kunyamba jona umanga mnyendo. hanzi usaturike makumbo mzukuru wemkumana Tangana kwatama unyabezi mwe wana ngono tele. hanzi indawo kudzidza kufamba kung'anga muri vana vadiki kudai pane zvinenge zvichititambudzawo sekuru ndosaka ndichiona chingofamba ndikayangana soja yangu rikundiudza kuti mazorovera kunyabezi ndokwamukara ngati pamvuto. hanzi ndakatarisa zvakare sekuru vari kutozviona pagirazi ravo kuti imimi vazukuru makajaira kung'anga munotandarira kung'anga zvakanyanya munotambira kung'anga Kuita ngati pamvuto. hanzi kuita kunge nzvimbo yekugara apo Pantunzi. kuita kunge pamumvuri ipo kuri kung'anga Mumpitera nyabezi. hamuende kung'anga ini Mwese pari arapira nyabeza. saka mukutaura kuti kugara kwamakaita hapana akamboendawo kung'anga apa kugara kwamakaita hapana akamboendawo kusvikawo panoitwa zvekushandirwa neng'anga Okay, sina so. Iwe ramukotore ndodi yangu ungoika patsogoro pa. Azapa parangana peka utana kutokanana pa vodo. zvanzi tichatora tsvimbo yasekuru tese pamberi pavo tisataendera mberi vatange kutaura nyaya dzavo zvakanaka vachitaurana sekuru vachinzwanana Uona iyo Robert. hanzi kuona zviri kwapa muzukuru Robert Sekuru. Awanda. vazukuru vangu ava Ndikayangana. Abara wao walipo asiwankaramba. hanzi ndakavatarisa vazukuru vangu ava ihanzvadzi nehanzvadzi ndakatarisa zvakare vabereki vavo vachembera zvakanyanya vari vana vevanhu vamwe chete Ndizori. hazvisizvo Apa. Uona huyu anapita nyabezi yake, huyu anapita nyabezi yake, huyu nyabezi yake anapita dafa, huyu nyabezi yake anapita dafa. Huyu panapita liko kuuza huyu panapita liko kuuza. saka zvino manje nekuchembera kwaita vabereki vazukuru vangu ava mukomana nemusikana uyu mukomana akaenda kung'anga kwakewo akanoitawo zvaakanoitawo ikoko achiitirawo mhuri yake musikana akaenda kung'anga kwakewo achinoitawo zvaakanoita achiitirawo mhuri yake ndosaka muri kunzwa vese vakutaura kuti handina kung'anga kwatakaenda asi nyaya yekuti vakaenda kwake pari zvino izvi hapana akaudza mumwe kuti ndakamboenda kwakati Zvimunzire. Iwe Edmo. Edmo ndiko. ndiana nzedmo wapi ndini sekuru Uripita kwachokoto kurushinga chodokocho. hanzi hauna kuenda kung'anga inonzi chiyokoto yekurushinga here nhaye Edmo ndakaendako sekuru Nyamara. chimira wakadaro Iyo Maki. Margaret Sekuru. Uripita nyabezi Mozambique nyabezi arafa ndi madaya.
Hanziyo Margaret hauna kufamba rwendo here rwekuenda kuMozambique wakaenda kune imwe n'anga yainzi Madhaya. Uyakapondana nakasikana. Uyi n'anga iyoyo inonzi Madhaya iyoyo zvakare yakazourayiwa nevana vayo vasikana nenhau dzeuroyi. Raenda sekuru. Nyadzi kunda rufu. Hanzi zvakadaro vazukuru, nyadzi dzinokunda rufu. Mawanda adagwa mudenga sona kunyara so pu. Hanzi munoziva chinonzi chimavanda Kana chitsamba. kana kuti chitsamba, chimwe chimhuka so chine zvimakumbo chakadonha mudenga, chiri mudenga denga chakadonha nekuda kwekunyara, Tikafunza mwana ndaonewa. nekuda kwekuti chaifungidzira kuti zvimwe ndaonewa. Yechikuonewa. Icho hachina kuonekwa, ndo chatanga kungonyara Pasi pu. kusvika pakudonha pasi zvine mutsindo kuti pu. Kudika vana kubuda zvacho mwana. Ya, vana vaitobuda nekutotanga kutotiza vachitoenda kwavari kuenda, asi amai avhundukawo kuti ndiri kuonekwa nekunyara. Umbafara. Uri kunzwa here nhaye muzukuru wangu? So, nani rabe anofana kucheza? Saka iye zvinezvi nauya ndoda kuti nditaure nemi wazukuru wangu. Kana yapita kibenzi, yapita kwake, yapita kwake. Nhau dzamakanga muchipindira kun'anga, uyu achienda kwake, uyu achienda kwake. Ndarewa ngani nankani ya ndodo, ipapo mchapatopanana. Ndataura futi zvakare ndakati muzukuru wangu ndiisire tsvimbo apo pamberi pevazukuru avo, zvichireva kuti tsvimbo yangu yandiri kuisapo vazukuru ivava vachaparangana, vachanetsana ipapa nekufamba kwenguva. Mukumbafara. Muri kunzwa mashoko yandiri kutaurirai? Omusekuru. Yeah. Uyo Edmond. Uyu anonzi Edmond. Nkani adapitira kunyabezi. Nhau hombe hombe yakaendera kun'anga Masiku adakwatira. mumazuva akaroora iye muzukuru wangu Edmond. Adawezodi kuita kubiri ufuna kupita kunyabezi. Akakura achinzwa kuti kuita mari kuenda kun'anga haana kumbobvanzwa kuti kuita mari zvinoda kutoshanda. Akanzwa kuti kuenda kun'anga ukanoromba unoita mari. Adapita kwa Chiokoto, Chiokoto achiri na mtima. Akaenda kun'anga yaigara kurushinga yainzi Chiyokoto, asi n'anga iyoyi zvinezvi yakafa. Akaenda Chiyokoto achiri mupenyu. Apita kule ndokuzwa kuti wewe ufuna kuita kubiri. Hanzi aenda kwen'anga iyoyo akabvunzwa kuti muzukuru wangu ndaona nhau yawafambira inhau yemari, unoda kuita mari kai? Uyo akadinde. Edmond okudayira kuti zvishuwa tete guru ndoda kuita mari. Kuzwa kuti wewe Ndobva audzwa zvakare kuti iwewe Edmond ukapita uyo akarina tanga rake ng'ombe. Zvakare iye Edmond anga ine danga rake rezvipfuyo zvemombe. Anga ine mombe. Ng'ombe zawanda dzangana basi zviri basi. Mombe dzake dzanzisingawandi. Mombe idzodzo, mombe dzakainadzo danga iroro, mombe idzodzo dzaingoramba dziri 2. Adaudzwa wewe kuti tenga ngodzi wanzadzi yako. Akaudzwa kun'anga iyoyo kuti enda unotora weti yehanzvadzi yako, Ubwere naye. ouya neweti yehanzvadzi yako. Na mnyowa mudanga. Wauya neweti yehanzvadzi yako, otora zvakare ndove dziri mudanga memombe dzako idzodzo, Kumanisa na ngodzi. osanganisa neweti ouya nayo. Ubwera naye. Ouya nazvo zvakadaro. Uyu ubwera kutenga ngodzi wanzadzi yake. Uyu Edmond ndobva aita ndobva afamba zveshuwa kuenda kune hanzvadzi yake, ndobva atora weti yehanzvadzi yake iyaya. Iwe botenga ngodzi wake. Unotora weti yehanzvadzi yako here naye Edmond? Ndakatora sekuru. Iwe nyamara nawe kuizuka nyamara. Aiwa, iwewe chibomira. Nyarara ndichatukanana. handiti ndakuudzai kuti muchatukana, ndichataura nhau dzake uyu dzake. Uyu abwerera na ngodzi kunyabezi. Uyu adzoka neweti nendove dzedze kun'anga, Ndobva yakonzewa. ndobva agadzira n'anga iyaya. Iwe Magi mamuna kumwana lini. Magi uyu anonzi Magi hanzvadzi Edmond, musha ndobva watanga kunedza. Kana mwana ndikareva kuti mwana aripo kana kuita mwana zvinchita. Hanzi ipapa kana ndakataura kuti muupenyu hwake haasati aita mwana, ndiri kukunyeperere muzukuru. Aimboita kani patupa kata 2 months pachoka 2 months pachoka. Apa so adapatirwa nchinchino. Apa ndikayangana patupa arikonanga ana 2 months kana 3 months. Hanzi zvakare kusabata mwana zvive kuti haaita nhumbu, aitoita nhumbu yoita 2 months or 3 months yobva yabva, oita nhumbu 2 months or 3 months yobva yabva. Izvozvo zvaita kuti arambwe nevarume, asi nhasi uno ani murume wainaye, murume wainaye patori nenhumbu yainayo izvezvi inogona kuita 3 months. Uyo nyabezi adamuza kuti mudanga kupita rine muntu mkazi. Kun'anga uyo akaudzwa kuti kumudanga hamupindwe nemunhu wechikadzi, hanzvadzi. Edmond
Mowana kudzwa mashoko iwayo here ekuti mudanga mawatora ndoye amufani kuzopindwa nemunhu wechikadzi weukama. Ndakaudziwa sekuru. Zvakanaka mira wakadaro unzwe. Uyu Magi manje. Magi zvino mani. Akatini na nyanya ndikumbondorosa vana kutsveka, muyu kusoveka ndichitetani. Zvino Magi anetawo nekuti ari kubata nhumbu dzichibva kuita nhumbu tumanzi tiri manzi zvakazomurwadza kuti nhumbu ndiri kutobata asi dziri kuzobva. Saka musha wacho chamira sei? Akana mbudzi 3. Angane mbudzi 3. Vagurisa 2. Ndobvatengesa mbudzi dzake 2 pambudzi 3 dzaizi. Kuna mai mtsikana? Mbudzi wakatengesa ingani naye Magi? 3 sekuru. Watengesa dzese 3? Hanzi wakatengesa dziri dzese 3 futi. Aiwa, ndakatengesa 2. Watengesa 2 ka? Ndikuzona. Hanzi ungane mbudzi 3 ukatengesa 2. Ukasara na mosi. Wakasara ne1. Uyu udai ni kashi. Ile ndifuna ende kupita Nyambedza muno mfupi ndifuna kujura ng'ambo ndipite ku Mozambique. Uyu cha ari Mozambique Magi. Zvino nekuneta nekuramba nhumbu dzichibva chididi akazosvika pakubatikana kusvika pakutengesa mbudzi dzake 2 pambudzi 3 dziya ndobva aronga rwendo rwekuenda kuMozambique achinofambira kuti abatsirwewo nana sekuru ekuru kuMozambique kuti akwanise kubatawo nhumbu. Anambofika kona ng'anga kana na dzamani modzi zvadarewa papa ari ekupita mudi kwino. Zvino aenda kuMozambique ikoko ari munzira akatanga kuenda kun'anga yekutanga. N'anga yekutanga yakaenda yakeri n'anga yechikadzi. N'anga yechikadzi yakaenda zamuri mwechete. Ndikunyebere naye Magi. Ndizvo sekuru. Zvadarewa papa ari kufanana. Asi zvakataurwa nen'anga yakaenda zamuri mwechete hauna kupindirana nazvo kai. Ndamuza asi abereki vako ndo vakukosa. Yakakuudza kuti vabereki vako ndo vari kukurayira vari kuita kuti nhumbu dzipote dzichibva. Asi kare uyu anopinda profita kuno akabvangani apa aifuna kumbiyari kuti zvisachoka kunawo kuzvikulingana. Asi kumashure ikoko asati aenda kun'anga iye yechikadzi yezamuri mwechete akambofamba kuvanhu vanobatsira asi vanhu ava vari vechechi maprofita Vachimuudza hanzvadzi yacho. vakamuudza zvehanzvadzi yake. Ukauzwa pai. Saka uku kun'anga kwaenda kwezamuri mwechete Mozambique kuye abva audzwa baba vake. Aita konfizawo manje. Akabva aita confusion kuti zvekutaurwa nen'anga yechikadzi nezvakataurwa kuya kwandakamboenda kumuprofita uya ndakataurwa nezvahanzvadzi yangu apa ndikutaura nezvababa. Akaita confusion. Achikochoka pai akuda kubwerera kuno Zimbabwe ndibvauzonzi ai ime ndabva nemuchokadzi vamufuna Nyembezi apa dzuru pana madhayo apa. Zvanzi achingobva kun'anga iyeye angatorawo mwoyo kuti zvataura n'anga iyi nezvandakataura nemuprofita uya hazvisikuenderana hazvina ndidzokere kumba. Ari munzira kubva ikoko kun'anga iyeye akudzoka kunoku ndobva asanganawo nevamwe vanhu kuti iwe takanzwa kuti muri wekuZimbabwe makauya apa mamuchibatsirwa apa. Vanobatsira zveshuwa asi kune imwe n'anga inobatsira kudarika inonzi madhayo yechirume iri apa. Ndobva akona rwendo rwake rwokuya kuno kuZimbabwe ndobva akona kuenda kwamadhayo kuya. Achingofika aribe kuzwa zvinyenje. Hanzi achisvika kun'anga iyaya ndo haana kukurukurirwa zvinhu zvakawanda. Akauzwa kuti yongani yako ifuna go back sender. Hanzi akangoudzwa kuti nhau yako iyoyo tisingade kupedza nguva inofanira kuitwa go back to sender. Uyu akati ndozva ndokufuna. Iye ndobva ati ndizvo chese zvandakanyanya kufambira nekuti ndaneta. Ndizvo Uyu adaudzwa kuti iwe ndoko kuZimbabwe. Ime muri kuberekwa muri vaviri. Hanzi vazukuru vangu ndiri kuona zvakare hamuzi makaberekwa muri 2 here. Ndakaberekwa shwatiri 2. Chabwino. Zvakanaka. Ndobvaudza kuti iwe una rabazha udaberekwa nayo udabariwa nayo ya. Ndoko ukauze mwana wake mtsikana kuti iwe ndoko mbara umu utenge mundove ukatenga mundove kwenda nawo kuno. Wewe unva mtsikana bapita wewe mwana wake mtsikana apita chikoro ngati angana kinza anoji. Apita mbara atenga ndoo yeye ukatufuna manyowa iyo kupasa manyowa yeye anango ese kurasa kutenga mangono kupita nawo bongo yabezi kule uya kukonza uyu mangwala angadapasiwa aisanewa itakaparawale. Zvino zvakadaro musikana uyu paakafamba achienda aenda kun'anga iyeye akamuudza zvakamugutsa akaronga rwendo rwake ndokuya kuno kuZimbabwe nemishonga yake iyeye anga audzwa. Akaudzwa kuti uri kufanira kutora ndove mudanga. Iye haana kuda kutora ari iye ndove mudanga muya
ndobva atuma mwana wehanzvadzi yake anova mwana waEdmo. Atatoziva kuti ndo katuma mwana wake hanzi akatoudzwa neng'anga iyoyo kuti enda usanotora uriyo, enda unotuma mwana wake musikana. Ndizvo sekuru. ukaenda musikana apita chikoro hanzi hauna mwana musikana here akati siyaenda kuchikoro naye Edmo? Shwadi musikana yakatisiya akatorowa nemheni. dikira hanzi ndimirira hangu saniendere mberi, ndoda kuti ndikuudzei dare renyu kuti chii chakaitika. uyu avere na mndowe kuMozambique. uyu abva adzokera nendove yekuMozambique, ndopanokonzerwa go back center. ndobva anogadzirwa go back to sender pandove iyayi. mwana wekusikana ndobva agwa. mwana waEdmo musikana ndobva adona. uyu ndobva unyabezera kuti go back center yamuda nokonzera idapata ntchito. uyu musikana Magi uyu ndobva adzokera zvakare kun'anga iye kuti zveshuwa sekuru madhayo munogona chaizvo chaizvo, go back to sender ye pane zvandiratidza yakashanda. kune mwana wanzadzi yangu adafisei. kune mwana wehanzvadzi yangu musikana akafa. apa chinchino apa dozha apa manje makore ari padhuze panapa muna 2022 muna 2022 apa ndikareva kuti uyu rapasho aripe mukazi sopanapa zvinhu zvidakwana. zvanzi ndakataura kuti muzukuru wangu yo mukomana yo kuti une mukadzi here paubhera. inini hanhasi kuti inini zvikundirambira kuyangana pa vantu vese adamenyiwa ikani yamazi apa ndikuona apa kudimba kudafirisere vantu vatatu ate mkazi wako na wana wawiri aitwa devotion ndiani. hanzi ndiri ipapo ndoda kukutaurirai nhau yechikamu chamu chiri kuitika, musiri kuzivana, musiri kubudidana pachena. nhau iri kuitika mukuitika rufu rwakatevedzana munguva yemvura, vanhu ivavo vachirwa nemheni. pane marufu akaitika matatu kumunda, pane mumwe munhu akafa ainzi devotion. ainzi devotion ndiani? Mwana wangu. aripe mfuriku aripe menya mote na mkazi wako. haana kurohwa nemheni here pamwe chete namai vake anova mukadzi wako iyoyo? Vakarohwa pamwe chete. uyu ndiye adakonza gobekisenda apa ndatanga ari kuchaparangana. iwe udakonza kuti arege kubereka, uyu adakonza gobekisenda ndiye adabaya gobekisenda yake ndiye adabaya mwana wekusikana na wawiri wese ndiye adabaya. zvanzi nasekuru zvino nhau yenyu ndosaka ndataura kuti ipapo muchapanyara ende muchapanongedzana nekuda kwekuti maingohwandirana. iwo mukomana wakagadzirwa go back to sender nehanzvadzi yako nekuda kweweti yake yawakanoshandisa iyaiya, nekuda kwekurwadziwa kwenhumbu dzaibuda dziyadziya. vana vako vakafa vaedevotion nemukadzi wako nemusikana uyu. igo back to sender yakaitwa naMagi mushure mekunge afambawo kun'anga. iwe nawe ndiwe udakatira gobekisenda. hauna go back to sender yakagadzira here Magi? ndakagadzira iye ndiyakatanga saka ndakamudzorera. Saka washosho mulidza. Ndikutsvaga umwe munhu. ndiwe wakatanga saka ndakakudzorera. ndiwe wakatanga saka ndakakudzorera. waida kuti inini ndigare ndisinawo mwana kusvika saizi zino ndisina mwana, inini ndinofara nazvo. ndiwe wakatanga. Aiwa. ndakatodzorera ndiwe. Saka ndazi ndomugariro wako. ndiwo mugariro wacho. waida kuti inini ndiite sei? iya vai Edmo. iwewe ndowakatanga saka inini ndakazviita. inini kuda kwakweyo. ininiwo inini kusvika usaizi yangu inoitese takafanana. una mwana inini handina mwana. apa kuya kuno uyo rapashi ndiye atoti tiende kuramba kwakasokushandiriwa aripokuudzana pamwe kuti ndaenda kwamudataga aripokuudzana muroti. zvanzi zvino Robert ndichikutaurira futi kuuya kwavaita kunoku, uyu mukomana ndiye ari kurwadziwa nemafiro ari kuita vanhu kumba mumba imba yake. ndobva anzwawo kuti kuna vanonzi asekuru tazvo vari kubatsira. saka matambudziko ako akadaiso sekuti asvanogona kukubatsira. ndobva audzawo hanzvadzi yake futi zvakare, asi vadzokorodza futi zvavakaita pakutanga zvokuti anofamba siri kutaura kuti ndikufambira nhau dzakati havaudzane, asi vakaberekwa nevanhu vamwe chete. ndihanzvadzi nehanzvadzi ivava anga asingatoziviwo hanzvadzi yake musikana kuti kwatiri kuenda kune nyaya dzii. aichemati shira ndiani? ainzi Shira ndiani? Mwana wangu. ndiye mumwe wevakarwa nemheni.
Yalankaleka ipa. Iyo waimba gani ndakuzana hapa chaparangana iyo kai. Akuzana iwe ndo tanga. Hanzi Aba tsitsira ngati mabhuru manje. hanzi zvazvanakira ndezvekuti hasha dzingauye asi zvakangooma kuti uyo ari kunzwa kuti wakauraya mwana wake, uyo ari kunzwa kuti nhumbu dzaibva dziende uyo. Apare zvino kana mukadzi handichisina. Ya, wakatanga ndiwe. Saka ndakudzorera. Ini ndinongochida kuti ndigare ndisina mwana manje. Iwo woita mhuri dzako. Chembera kapa chabereka wangati zvose. Handichasaone musikana anotonzwa tsitsi kuti izvi zvatochembera saka uchazoita vangani vana kutero. Saka inini mhuri dzangu dzese dzanga ndinadzo dzese ndangosara so ndisina. Unogara usina wakatanga ndiwe. Unogona kusarudaro andazi. Andi usadaro iwe ndo wakatanga inini. Aiwa. Saka waida kuti ndigare ndisina mwana manje. Basa rokujana ndiwo zvavo ndongira basa iroro. Saka ini ndindaifana kugara ndisina mwana. Saka zvako kufadza manje noda kuti vana vangu tese tafanana. Tese tafanana. Hapana munhu anorwadziwa. Tese tafanana. Tese tafanana. Pindura Edmond. Handi iwewe ndiwe wakatanga. Akatanga. Urate wewe dada mara ukatore weight yake yamani. Hanzi yoona kana iwe Edmond muzukuru wangu. Iwo ngoda kuita mari ndiwo ngoda kuita mari. Saka pamari yaida kuita ko waizotorere weight hanzvadzi yako. Uchiziya kuti pamuviri pari kubva ndiwe. Waona kuti ndiwo zviri kuitika. Wakadi kuti zvanyanya regai ndisunungura hanzvadzi. Ipapo manje yaikuti ini ndanga ndisingatombopiwa kwatika kuita mushonga uka ndisingatomboziva kuti ndokwa zvichazotosvika kupi ikoko. Saka pano ndakutoshauzira kunoko masekuru akutoti apo ndeitotsvaga kuti mhuri dzangu dzikuparara nei. Ndotosvika kunoko ndikutonzwa kuna sekuru akutonditi zvikukonzereswa nehanzvadzi yako Magi. Yakuita zvipi izvozvo? Iwewe usati sekuru vasati vakupatsa namudzo. Wati iwewe hauna kubvira waenda kun'anga. Sekuru vakubvunze, makabhenda yekun'anga ere? Ukati iwewe ukati handina. Saka kuti waitoziva kuti zviri kuitika pana Magi ndiwe. Warambirei kuti hauna kubvira waenda kun'anga. Aiwa hapo chokwadi ndachinzwa shwa kuna sekuru izvi zvese zvaitika kuna Magi. Aiwa hapo sekuru ndini shwa ndakaikonzeresa. Saka Magi chitaurawo zvako. Watiwo mira Edmond Magi sekuru achikubvunza watiwo hauna kubvira waenda kun'anga. Chikonzero. Chikonzero chandakaitira izvi. Inini ndakaenda kun'anga ndichinzwawo hangu but ndinge ndisina kumbobudirana pachena nehanzvadzi yangu kuti tinyatse kuzivana kuti zvakaitika. Zvinako yangana udauraisa Simbisai mwana wari Simbisai ndamukadzi wako. Hanzi chitasaonewo Magi wakauraisa uyo murume wakauraisa mukadzi wako Simbisai. Ndiani Simbisai? Mukadzi wangu. Hanzi ona wakauraisa mwana wevana. Nekuda kweweti hanzvadzi yako ndiyo yakonzeresa zvese izvi. Weti. Saka Magi pamakaenda pamakadzokera kuMozambique makaenda nendove chete hamuna kuenda neweti. Upon Magi akapinda nandove basi yamudanga wozi yarakasira mudanga. Hanzi uyo akatongoenda nendove ndove asina kutora ega kuti akatuma mwana wehanzvadzi yake mudanga. Wewe ndarapinda na wewe kunyambezwa madhayo ukachokoto murume. Uyu hanzvadzi ndakaenda neweti hanzvadzi yake kun'anga uko weti nendove kwachokoto kurushinga uko. Wakaitora sei naye weti yaMagi? Wamutaimira sei? Pakabva muchinja usi ndokandakangopinda unobvendeka sezvakatora manani Uratora sei chimananda? Hanzi wakatora chirudzi tushoma ito tauri kuti tushoma kwatutora chirudzi. ndotora Wakudedera pachina. Kudedera. Kosisi. Kudedera nditi. Iwe ukaukauraya nangu. Iwe ukudedera nditi. Iwe ukaukauraya nangu. Nini?
ukudedera Pambochuraya vanangu. Aya muno mukurwana. Pambochuraya vanangu. Vana sekuru matare yanyu manje ndakutozomamisa muno mwamuitwe izvozvo amuriwe muno. Pambochuraya vanangu. Vazukuru munokwadzana mumatare masekuru saka hamubatsirike manje makadai so. Hamubatsirike makadai so vazukuru. Mungati vakachike kurwa vakatosvika pakuuraya. Aiwa ngavanongwira kunze. Avatsire ndoto pakati. Ana musajambe chimbo iyi. Musajambe chimbo. Kaya ndeivo. Apa zvikapera pamufamba rodi bodzi tichadasi. Mape. Hanzi zvino mauya pamwe chete muri kubatana so mauya pamwe chete maudzana bhodhi sisi ngatifambe saka pamuri kudzokera muchafamba sei manje zvamatanga urwisana Saka Edmo wati handei kwatasu ndinobatsirwa nekuti ndine dambudziko rekufa kwemhuri yangu kusina tsananguro. Saka Magi wamuti tiri kuenda kupi? Magi sasisi namunzi kuti handi ndikuperekedza. Umbonzwa dare rako. Uye ngasingazivi kuti range ndikavhunduka kuti arandangira kwatanza dzake mushonga ndovanga singazivi. hanzi uyu haitozivawo kuti mushonga yakanhingirina iye yakabata iye neweti ndiri kukonzesa matambudziko kuna kuhanzvadzi yake saka haizvizi nekwaari iye saka haizviziva kuti nhau idzodzo ndo dzichatumbuka muno. Itoenda kuti atiyambira kwazvikayambira kasi. Hanzi saka sisi kana takutaura matambudziko enyu azukuru hatitangiri pamatambudziko iwayo tinotaura matangiro akaita matambudziko iwayo. Uye akurwambama uye akazokurwa chibhakera ukadzorera chibhakera asi kwese kurwana. Hanzi hazvinei kuti uyu warova muwako wembama uyu ndobva kudzorerawo nechibhakera Zvatangira papi. asi zvatangira papi wo ungazoti ini ndakurwa mbama kuiwa wazondorera nechibhakera kwese kungori kurwa. Shuwa kwese. Chabwino. Zvakanaka. Ingani tufuna kuzati zakupasa ndoto na rapachi upinde mdanga mako ukakumbe ukatenge mpeni idatsanduka ikamparwari ukwenda kupano ndikachosi ndokumana pamzindu basa. Zvanzi zvino vazukuru vangu zvanoda kuti ndikutaurirei kana muchikwanisa ndinokwanisa kukupai tsvimbo yangu nemuzukuru wangu monanga kumba kwako iwewe netsvimbo iyoyo nemuzukuru wangu ndine ndove yandikuda kuti iuye panapa ichanongedzwa netsvimbo iyoyo ndove iyoyo ndozokuratidza mheni yakachinja pamushonga wako iyoyo iri mudanga mako. Saka mombe dzakazowanda Dzakapera. asi dzakambowanda. Dzakambowanda. Magi wakabva pamiri pangani kana uchiri kurangarira? Pa3. Pa3. Imombe dzakasvika ngani? Mombe dzaita svika kuma40. Ma40. Apa usana ndo ega ega. Achiona muzukuru izvezvo wasara nendo ega ega. Ndo ega ega ndo yandasara nayo se. Vana hausisina? Vana handisisina, mukadzi handisisina. Nekuda kweweti nendori. Saweti yakakariba yakachena makaweti yake. Kopese ndaidaipa yaudapururuka nayo. Ava mngasara unotona rako ya kuno ndo ngasara kufa zvozvo. Hanzi une laki kutosvika kwawaita Edmo wakangona kufamba wanga wasara kurohwa ndiwe. Kuna yako mvura yafuna toparana. Mvura isizini yemvura yatanga iyi yaifanira kupera usina kufa yaifanira kupera warohwa nemheni. Ya chabuni. Kama shoka pana nzao za zokuchita. Ya endai panze ndozokudzai zvekuita ipapo kuti mufanira kuita sei. Muzafamba nani? Kuti muchafamba sei muchasimuka nguva iyo kana kuti rini endai panze ndichava chikutaurirai ipapo. Saka panze vanogona kukurwa. Aya, apa vatopera tsvimbo yanoganura. Tatati vapedze. Hapana,
Come on.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.